It gives me joy to introduce a special friend. Zvinondipa mufaro kukuzivisa shamwari yangu yakasananguka. This time around, I did not invite him Panguva inoika handina kuvakoka because I didn't want to be ashamed sanonda ndisingadi uzonyara of my lack of faith. nekushayiwa kutenda kwangu. You remember what he said last time? Munorangarira zvavakataura pavagumisira kuuya. Why don't you have your own Vakati munoregereri kuti muve nepenyuwo where you can have your meetings? pamunozenge makuitira misangano yenyu And said, sei. next time Akati nguva you must inoteerera invite me to come and dedicate that convention center. ndikokei tikumikidze convention center ikunashe. So I said I cannot invite him to attend. Ndikati ishe handingavakoke kutende zvakare. It will be a display of lack of faith. Kunenge kuri kutaridza kuti handitendi zvachose. So he sent me a little text Saka vakazonditumira katsamba mbozha. just this last week. Iyo vhiki rapfuura ino. And then I sent him the picture of the tent. It had just been raised up. Saka ndakabva ndangovatumira mufananidzo wetende ranga richangobva I kusimudzwa. didn't say anything. Handina kana chandakataura He ipapo. says, are you having a convention? Muri kuita convention here? I said, yes. Ndikati He says, I will be in Zimbabwe. Vakati ndendiri I said, muZimbabwe. you will be preaching in the tent. Ndikati saka muchaparidza mutende. Our precious Joseph Lobanza is a wonderful minister. Hama Gifted yedu, man. hama Joseph Lubanza, mushumiri akapuwa chipo chikuru. And you have never seen him incomplete. Musati manyatsovaona vakakwana. Today he brought his other part. Asi nhasi vauya nechimwe chikamu chavo. Sister Lobanza, Sister Lubanza, so happy to have you today. tinofara kuti nhasi tinemiwo. Can you stand so that the people of God can just see the woman behind? Simukai vanhu vaMwari vaone mudzimai ari seri kwemhare. God bless you, Sister Lubanza. Mwari akuropafadzei. Without wasting any time, Singavapedzeri nguva. can we say amen? Mumwe akati ameni here. Thank you, Pastor. Okutendai mufundisi. I want to greet you all in the name of Jesus Christ. Ndoda kukwazisai mose muzita Jesu Kristu. I don't believe that this man lack faith, Handizvitendi kuti murume uyu haana kutenda. but that prophecy Asi kuti chiprofita ichi is still valid. chichine simba. We will preach Chaparidza in your big conference center. tichamuparidza muconvention center iyoyo yakakura. Amen. Faith is like a seed. Kutenda kunonga mbeu. When you sow it, Paunoidyara you don't get the fruit the same day. hauwane zvibereko musi wawadyara. It goes into a process. Asi kunobva kwapinda muurongwa. Can you say amen? Mungaita amen. When you say to this mountain, Paunoti kugomo iri move, ibva famba, and you don't doubt in your heart, worega kupokana mwoyo mako, believe that what you say, wotenda kuti zvawatotaura it will come to pass. zvichaitika. You will have Une what you say. unenge watova nazvo zvawataura That's zvacho. the principle. Ndo mutemo wacho. You have what you say. Unobva wawana zvaunenge watotaura. Never say what you have. Usambotaura zvaunazvo zvacho. Jesus never asked you to say what you have. Jesu haana kumboti aiwa taura zvaunazvo. You'll have what you say. Asi uchava nezvaunenge uri kutaura. But don't say what you have. Asi usapedza nguva kutaura zvawanazvo kare.
Can you say amen? Mukati amen ere. Can you say amen? Mukati amen ere. So we want to say what we desire to have. Saka tuda kutaura zvatiri kushuwira kuzova nazvo. We desire a conference center. Tiri kushuwira conference center. We say it. Saka tinozvitaura. Praise the Lord for our conference center. Mwari ngaamborumbidzwa nekuda kweconference center iyoyo. Praise the Lord for our conference center. Mwari ngaarumbidzwe nekuda kweconference center iyi. I've got good news for you. Ndine shoko rakanaka kwamuri. The ground is already there. Takatenga nzvimbo yacho. Hallelujah! Hallelujah! So this is not a lack of faith. Saka sandiko kunzi munhu atendika uku. You should invite me chindikokai to celebrate this faith. Kuti titombopemberera kutenda kwacho ikokuku. Amen. So God brought me Saka Mwari andiunza without his will. Vasingadi zvavo. Amen. Oh, thank you, Pastor, for inviting me. Mfundisi dokutendai nekutikoka. When I'm in Mutare, I feel home. Kana ndiri kwaMutare ndonzwa kuti ndiri kwedu chaiko iko. And I'm happy that my wife also fell in love as we are getting into Mutare. Ndinofara zvakare kuti She fell in love with Mutare. Mudzimai wamufundisi abva angofarira Mutare zvakanyanyisa. She started appreciating Mutare till now. Vanga vachingoyemura tichipinda kusvika naizvozvo. It's better than Harare. Makanaka kudarika kuHarare. It's beautiful. Makanaka. So you will see more of us here. Saka mucharamba muchitiona muno. Amen. Praise the Lord. Sorry. I thank the Lord for all of you and your love. Ndinotenda Mwari nekuda kwenyu mose nerudo rwenyu. The way you welcome me and you usually welcome me. Magamuchiriro amunondiita amunosongoita. I feel humbled. Ndinonzwa kuninipiswa zvakanyanya. To see the way you love me. Kuona madiro amunondiita. And thank you very much. Ndinokutendai zvakanyanya. For your love towards me. Nerudo rwenyu kwandiri. I know that Pastor Joseph has introduced my wife already. Ndoziva kuti mufundisi Chikosi vatodzivisa mudzimai wangu zvakare. But you don't mind if I reintroduce her. Asi kana zvisingakukanganisei ndinokwanisa here ndikuzivisei zvakare. So if she can stand up again. Simukai zvakare. Ladies and gentlemen, I'm honored and pleased to introduce to you Proverbs 31, 10 to 31. Amen. It's introduced like this. Who can find a virtuous woman? For a price is far above rubies. And it's closing like this. Many daughters have done virtuously. But thou excelleth them all. Today, this scripture is fulfilled in your eyes. God bless you. You can see that. Thank you. So I'll invite you
humbly to, if you can stand. Saka ndichachikukokai kana muchikwanisa kusimuka. We read Revelation chapter 3. Tichaverenga zvakazarwa chitsauko 3. Verse 14. Chitsauko 14. Let's pray. Tinamate. Dear Heavenly Father, we thank you for this privilege you give us again to bow down in your presence this time, Lord. I want to thank you for keeping us on the road safe and bringing us to Mutare in this great convention of yours where we can feel your presence. Thank you for being with your people from the beginning of this convention up till now. Your servants have blessed your people. You have used them mightily, Lord. And now we want to commit ourselves to you. Put me aside, Lord. Paralyze all my senses. Speak to your people, Lord. Don't let anyone to go out of this place as he came in. Bless the reading of the word. Bless also Pastor Chikosi for inviting me and giving me his pulpit. Bless his ministry, his missionary work, his apostleship, Lord, all over the world. Bless his wife who stand between him and the world and support this ministry, Lord, faithfully. She's an example for us who are coming behind them. Bless them, Lord. Bless your people who came here, Lord. They've sacrificed everything to make this happen. Don't let anyone go from this place, out of this place, disappointed. Bless them, Lord. Let every one of us feel your presence in this place. Thank you, Jesus, as we ask this in Jesus Christ's name. Amen. And unto the angel of the church of Laodicean, write, these things saith the Amen, the faithful and true witness, the beginning of the creation of God. Before you sit down, let's read Matthew chapter 16. Chiverenge kuna Mateo chapter 16. Verse 13. Chapter 16 to 13. When Jesus came into the coast of Caesarea Philippi, he asked his disciples, saying, whom do men say that I, the Son of Man, am? Jesu wakati asvika kumativi enyika yeKesaria Filipo, akabvunza vadzidzi vake akati, vanhu vanoti mwanakomana wemunhu ndianiko? And they said, some say that thou art John the Baptist. Vakati vamwe vanoti Johani Bhabhatidzi, some Elias, vamwe Eliya, and others Jeremiah, vamwe Jeremiah, or one of the prophets. kana mumwe waprofita. He saith unto them, akati kwavari, but whom say you that I am? Ko imi munoti ndinani? And Simon Peter answered and said, ipapo Simon Peter akapindura akati, thou art the Christ, ndimi Kristu, the Son of the living God. mwanakomana waMwari mupenyu. And Jesus answered and said unto him, Jesu akapindura akati kwaari, blessed art thou, wakaropafadzwa iwe Simon Bar-Jonah, for flesh and blood have not revealed it unto thee, Simon Bar-Jonah, nokuti nyama neropa hazvina kukuzivisa izvozvo, but my Father which is in heaven. asi Baba vangu vari kudenga. And I say also unto thee, neni ndinoti kwauri, that thou art Peter, ndiwe Peturo,
And upon this rock, pamusoro peruwaro I will build my church. ndichavaka kereke yangu, And the gates of hell masuwa eHadesi shall not prevail against it. haangaikundi. And I will give unto thee the keys of the kingdom of heaven. Ndichakupa kidzo ushe hwokudenga. And whatsoever thou shalt bind on earth Chinhu chipi nechipi chauchasunga panyika shall be bound in heaven. chichasungwa kudenga. And whatsoever thou shalt loose on earth Nechinhu chipi nechipi chauchasunungura panyika shall be loosed in heaven. chichasunungurwa You may kudenga. be seated. May God bless his word. Mungagara henyu pasi, Ishe vari pafadza shoko ravo. My subject Musoro wenyaya yangu today is ndewekuti the first principle of the creation. hanzi chinotanga panhau yekusika, mutemo wokutanga pakusika. Do you remember last time we spoke on exercising the next step in God? Munorangarira nguva yapfuura takaitaura pamusoro pekuti tishandise nhano inotevera muna Mwari. And we saw that first thing we have to realize Tikaona kuti chekutanga tinofanira kucherechedza the deity umwari that is in every one of you. huri mune su tose. Amen? After realizing Tacherechedza that deity is in you, kuti umwari huri mauri, then you have to exercise unochifanirwa kushandisa simba racho in deity. uchiita zveumwari, mabasa aMwari. You know, I don't know if I told you, I am an electronic engineer. Handizoti ndakakuudza here kuti ndiri electronic engineer. I can build up a computer from scratch. Kompyuta ndogona kuiumba ukubva pasina chiro. The speakers, Ukati pamaspeaker, amplifiers, amplifier ndoisa. I learned all those things. Zvese izvozvozvo ndakazvidzidza. And I made them. Ndotozvigadzira futi. Even the satellite system I can work on. Chero zvemasatellite That's what I nemaradha learned. ndakazvidzidza zvese izvezvo. But God took me out of that. Asi Mwari akandibvisa kwese He ikoko. forced me out of it. Akaita zvekundimanikidza undibude. Because I was almost worshipping electronics. Nokuti ndanga ndakunga kutonamata zvemagetsi nemasaisai izvi. He has to take away my firstborn Vakabvisa dangwe rangu iri for me to listen. kuti ndizogona That kuteerera he wanted me to serve him. kuti Mwari aida kuti ndimushumire. Because I didn't want to know anything about preaching. Nokuti handaida kana kunzwa I nezvekuparidza. had my own company. Ndaive nekambani Very young. yangu ndichiri mudiki. I went to Brazzaville because I'm from DRC. I moved to Brazzaville not to preach, but I was going to do my business, electronic business. Ndakatobva kuDRC ndikaenda kuCongo Brazzaville ndichinoita bhizimusi ranguwo zvangu kwete kunoparidza. And that's why later on the brother discovered that I was a preacher. Asi preach. ndo pakazoonekwa kuti ndinogonawo kuparidza. So in electronics, Saka mune zveelectronics what we learned zvataidzidza is that practice, ngezvekuti kudzidzira exercise. nekungogara uchiita chinhu, practical exercise, hanzi kuita zvinhu namaoko, very important. kunokosha. You can learn theories, Kunogona kudzidziswa mirau yakawanda, but if you don't practice, asi ukasazonozviedza your uchinyatsozviita, theory avail to nothing. zviya zvekuti wakadzidziswa hazvibatsiri. Your theory won't help you. Kudzidziswa hakubatsiri ipapo. That's why Ndosaka we had one day, taizoita rimwe it zuva was Thursday, waiva musi where wechina you don't go to classroom, kwainzi hatipinde muklasi but you go to the workshop asi tiri kuenda kuworkshop from morning to evening, kubva mangwanani kusvika radoka, just practicing tichingodzidzira kuita zvinhu, what you learned
uchidzidzira zvawanga wadzidza in theory. zvawakadzidza namabhuku. And what we discovered Zvatakazoona is when you practice, ndezvekuti kana wakuita only chinhu when you practice, kungoti wakuzoita chinhu that's when you understand ndo the paunozonyatsonzwisisa theory. kuti ndo zvaitaurwa nebhuku You can't izvi. understand theory Haunzwisisi zvotaurwa nebhuku without practicing. pasina kuzomboita chinhu And it's the chacho. same thing Ndo zvimwe chetewo with the word of God. neshoko raMwari. And Jesus said, Zvino Jesu ndobva ati whosoever ani nani hear my word anonzwa shoko rangu and do it oriita is like a man aita semunhu who built his house akavaka imba yake upon a rock. paruware. Can you say amen? Ngaita amen here. And whosoever hear my word Ani nani anonzwa shoko rangu and don't do it oregawo kuriita is like a man afana who nemunhu built his house akavaka imba yake on the sands. pajecha. When the rain comes, Panozoya the mvura storm comes, kwaya the duti house is down. imba inobva yangowira But on pasi. the rock, Asi the paruware, rock is the most stable place you can have. ruware ndo pakasimbisisa pangawanika panyika. The rain will come, Hanzi the kunoya storm, mvura kunoya but dutu that house will stand. asi imba iyoyo inoramba yakamira. So doing Saka kuita means building on a rock. kunorevera kuti uri kuvaka paruware. What Jesus is saying to Peter, Saka Jesu aitaura na Peter upon this rock, akati pamusoro peruware it won't be theory, inenge isiri nyaya it will be yekungotaura a practical life. hakusi kuita zvemubhuku asi kutoita zvinhu. Can you say amen? Ngati amen here. Can you say amen? Ngati amen here. So the prophet said, Muprofita anoti let's first come back to realization. ngati tombodzoka pakucherechedza. We have to realize Tofanira kusvika pakunyatsocherechedza that deity is in you. nekunyatsooziva kuti umwari huri mauri. And when he's speaking about it, he said this. Kana vachitaura pamusoro peizvi vanoti You know already this thing. I will just read for you. munoziva kare asi The changokuverengerai deity of Jesus Christ. muumwari hwajesu kristu bhuku. He said, but the prophet also said, Muprofita akatiwo zvakare it will be light in the evening time. hanzi zvichaitika That's right. The path of glory you shall surely find. hanzi uchaona The nzira evening inoenda time has kubwinya. come. The church now Hanzi kereke zvino that was once dressed like the manger experience, yanga yakapfeka sezvayanga yakaita muchidyiro that we have been through, zvatapfuura has nevazviri come to a place zvasvika panzvimbo now that the people yekuti vanhu are realizing vakuchicherechedza that deity nekuzvibata kuti umwari and the power of Almighty God nesimba raMwari samasimba ose is living riri kutogara in the human being. mumunhu chaiye. The time has come. Nguva yacho yatokwana. So we are in that time. Saka tiri munguva yacho. Which time? Nguva ipi? Where people are busy realizing. Munguva apo vanhu vari mbishi kuzvibata. Do you believe that? Nozvitenda here? Not in the future. Kwete kuti zvichazoitika But kumberi. now. Asi izvozvi. We are busy realizing. Tiri mubishi kutocherechedza. Every one of you. Umwe naumwe wenyu. You are busy realizing uri mbishi kutozvibata that deity kuti umwari and the power of God nesimba raMwari wacho is in human beings. zviri mumunhu. Can you say amen? Ngati amen here. Can you say amen? Ngati amen here. So he said, we are coming in that hour Hanzi takusvika panguva where people are realizing. apo vanhu vakucherechedza. Then he said, Obva vati men and women, hanzi varume if namadzimai the Holy Ghost is dwelling in you, kana mweya mutsvene uchigara mauri, the Christ that was born 1900 years ago Kristu akazvarwa makore anogoda kusvika zviuru zviviri zvapfuura came to manhood. akasvika pakuva murume. The Christ who was born Kristu 1900 ago akazvarwa makore 1900 apfuura has come now achiuya to zvino manhood. kusvika pakuva murume. Christ has come in you. Kristu auya kwauri. If you have the Holy Ghost, Kana une mweya mutsvene which I believe you have, wandinotenda kuti munawo. can you say amen?
ngati amenere If you are born again, kana wakabarwa which I pacha believe you are, zvandotenda kuti muri the prophet is telling you profita ari the kutiudza experience you have, kuti chiitiko chaunacho iwewe showing that chinotaridza the same Christ kuti Kristu umwe who was chete born 1900 ago akazvarwa makore Years ago. 1900 apfuura is back in you. adzoka akatakurwa newe Same Christ. Kristu mumwe chete chaiye Same Christ. Kristu mumwe chete Because there is same power. nokuti ane masimba amwe chete Hallelujah. The same deity. hanzi umwari umwe chete He never stayed in the cradle. haana kuramba ari kacheche kari munoisirwa vanawo. And he says 96, he said, but look friends, hanzi asi tarirai the hama hour has come nguva yacho yazokwana and is now. ndiyoyi Do you believe that? munozitenda here The hour has come. nguva That yakwana one God's great drama is set before us. yekuti mutambo mukuru wamwari waiswa pamberi pedu The Son of God mwanakomana wamwari that was in the cradle anga ari mupurema is in the heart now. ndiye amumoyo wemunhu In zvino the heart now. mumoyo medu zvino. Look your neighbor and say, I feel him in my heart now. tarira ari pedyo nekuti I feel him ndikumudzwa in mwoyo my mangu. heart now. I feel him in my heart now. ndikutomudzwa mwoyo mangu izvozvi. He's in the heart now. atomumoyo izvozvi Not tomorrow, kwete mangwana now. izvozvi And chaiye. that one God's great drama is set here before us. hanzi mutambo mukuru wamwari uyu waiswa pamberi The pedu. Son of God that was in the cradle mwanakomana wamwari anga ari maiswa vana is in the heart now. amumoyo zvino. Who is? ndiana He is the deity hanzi iye umwari of God. umwari hwamwari. So what you have in your heart saka zvawanazvo mwoyo mako is the deity of God, umwari hwamwari, the nature of God, unhu hwamwari, the characteristic of God, zvibatiro the hwamwari, personality of God. unhu nezviri mwari. Whatever God is, chero zvingori mwari zvacho. when you say deity, patinoti umwari everything that goes with God. tiri kutaura zvese zvinofamba When namwari. you say humanity, patinoti vanhu everything that goes with human. tiri kutaura zvese zvinoitwa Can you navanhu. say amen? ngati amen here, Can you say amen? ngati amen here, Can you say amen? ngati amen here. So when he said deity is in you, paunoti umwari huri mauri this means zvinoneva kuti the characteristic of God unhu hwese hwamwari is in you. uri mauri. Hallelujah. Amen. You speak like God. unotaura samwari, You act like God. unozvibata samwari, You behave like God. unomuita unhu You live sehwamwari, like God. worarama samwari. Amen. Amen. If you don't do that, kana ukasaita you are a izvozvo sinner. uri mutadzi. Because to sin means nokuti kutadza to miss the mark. zvinoreva kupotsa To miss chawakananga, your mark. kupotsa pawange And the wakananga. mark today zvino chakanangwa is to nhasi display kuratidza deity umwari in your life. upenyu hwako. Can you say amen? ngaita amen here, Can you say amen? ngati amen here. Is deity of God. hanzi umwari hwamwari. He is God. ndimwari. If he is God, kana ari mwari then he say anzvonzi the creator. hanzi musiki. The deity that is in you umwari huri mauriwe is the creator. ndimusiki. And if he's the creator, ari musiki he brings creation. anosika In zvinhu. this age, muzera rino the deity that comes today umwari unouya nhasi is to introduce you kukuzivisa into creation business. pabasa rekusikawo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. This is what Paul was waiting. ndo zvazvakamirwa naana pauro. This is what all the saints were waiting. ndo zvazvakamirwa navo vachene vose. They have deity, vane umwari, but that deity asi umwari uhu was for certain things. hwaiitirwawo For justification. kuti varuramiswe. Deity came for sanctification. umwari hwakauya kuti vaitwa And vatsvene. deity came also for baptism of the Holy umwari Ghost. hwakauya kuti vapamadzwa And vatsvene. then deity
zvino umwari today nhasi is back to wadzoka bring men back kuti uita kuti munhu adzokere creation. kunosika. This is what God wanted to see. mwari ndo zvaida kuona That izvi. the Alpha hanzi kuti becomes chakatanga the Omega. chova omega yekupedzisira. How God started. mwari kuti akatanga He sei? started by creating. akatanga nekusika. Let there be. ngakuve Let there be. ngakuve Let there be. ngakuve Let there be. ngakuve Let there be. ngakuve. And he wanted to make a man aida kusika munhu who is like him. akafanana naye. Let us make man akati ngatiitei in munhu our image, akafanana in nesu our likeness. akatofanana God nesu. wanted a man mwari aida munhu who can also say, anogona let kuzotaura there achiti be. ngakuve Let there be. Ngakuve. Let there be. Ngakuve. Let there be. Ngakuve. Let there be. ngakuve. And Adam adamu failed ndokuwa to produce that. kuti akatadza Adam kuzviita. failed. adamu Then akakurika. God starts coming back to man. mwari tobvadzoka He kumunhu. started his work of redemption ndovatanga basa until rekudzinunga. he came in Jesus Christ. asvika muna jesu Can you kristu. say amen? ngati amene. To redeem man, kudzikirira munhu. to pay the price. yapata That's mbadharo. why Jesus never created. jesu haana kusika. He transformed aingoshandura. bread to bread, chingwa chova chingwa. fish to fish, hove yoramba hove. water to wine. mvura yaita waini. He never created haana kana hake because kusika. it was not his job. nokuti rarisiri basa He came rajesu. to pay the price. akazobhadhara mbadharo. Hallelujah. But today, asi nhasi Jesus is back. jesu adzoka. Christ is back. kristu bvadzoka. And he brought man akadzosa munhu. to the beginning. akamudzosa kumagambo. Let there be a squirrel. akati ngakuve netsindi. Let there be a squirrel. ngakuve netsindi. From out of nothing. pasina chiro. Out of nothing. pasina chiro. A squirrel appeared. tsindi ikavapo. Man, munhu. the same deity hanzi umwari is umwe in chete. Mutare maamunomba mutare. now. izvozvi. Now. izvozvi. Now. izvozvi. We are back to the original. tadzoka kune chepamambo. We are back to the original. tadzoka kune chepamambo. Can you say amen? ungati amene here. Can you say amen? ungati amene You here. may be seated. ngambogarai pasi. Don't forget. musakanganwa. That's why I ask you to sit down. ndosaka ndamboti garai pasi. Because you are pulling too much. muri kunyanyawo kukweva. I don't want you to take me away from my subject. handisida kuti mundibvise kaimi panyaya yangu. We want to learn today nhasi ndaumbodzidza. because creation nokuti nyaya yekusika iyi got principles. ine urongwa hwayo, ine So mitemo. if we have to exercise into creation, saka kana tichada kuti tizoita nyaya we learn the yekusika principles of creation. tofanira kuti tadzidza mitemo inosunga And zvekusika. today we want to see saka nhasi takuona the first principle. kuti mutemo wekutanga ndeupi. Because we are creators, nokuti tiri vasiki isu. you learn how to create. unotodzidziswa kusika kwacho. And you learn the principles of creation. saka da kudzidzisana mirau inoita kuti Once you learn the tisike. principles, wadzidza mirau yacho you'll start creating. unotanga kutosika. Can you say amen? ngati amene here. We must start with the first one. tofanira kutanga nemurau wekutanga. But let's keep reading. You see, asi gechikoverenga. he said, vati all things. hanzi zvese He was in the world, anga ari munyika. and the world was made by him, nyika yakatosikwa naye and the world knew him not. asi nyika haina kumuziva. And today, nhasi uno that's what's the matter with the church. ndo zviri kunetsawo chechi. The hope of glory, tariro yekubwinya. the baptism of the Holy Ghost rubhabhatidzo rwemweya mutsvene has come into the rwakatouya people's heart, mumwoyo yevanhu and they don't recognize asi havazonyatsocherechedza what it is. kuti chii. They think it's a little church joining vofunga kuti nyaya yengoti nhengo or something like yechechi that. kana But zvakangodaro. that is the God, asi uyu ndimwari the Creator, musiki living in you. akutogara mauri. So if the Creator is in you, zvino kana musiki ari mauri, what he will be doing? saka anenge achiitei? Creating, anenge achitosika creating. chisika.
That's why you are having many troubles. Ndosaka uchinetswa nezvakawanda. It's because God wants you to experience Inyaya yekuti Mwari ada kuti the creative power ushandise simba riya which is rekusika in you. riri mauri kare iri. If there was not the Red Sea, Hanzi dai papasina gungwa dzvuku, Moses could not experience Mozisi haizogona the power of God kuona to simba open up raMwari the Red Sea. rinovhura gungwa dzvuku. Whatever you have in your life, Chero chaunacho muupenyu hwako don't complain. sagunun'una ba. When you see a sickness, Paunoona when you urwere, see a disease, kaona chirwere, start rejoicing. tanga kufaririra, Start rejoicing. ofaririra, Warming up. Oh, wotanga this is an kutakatsira. opportunity Woti honayo God mukana is giving me Mwari to vari kundipa experience wekuti the creative ndiratidze power simba rinosika in my heart. mumwoyo mangu. Can you say amen? Kati amen here. But that is God, Asi ndiMwari the creator, musiki living in you ari kugara mauri and giving you all the powers. achikupa simba rose. Who is God? Mwari ndiani? Paragraph 20. Who is God? Hanzi Mwari ndiani? The one that stood Iye akamira. and rolled stars Hanzi akanyora nyeredzi. off his hand. Rolls world out of his hand. Hanzi akanyora And kubva when the muruoko things rwake. which do not appear, Hanzi zvisingaoneki izvi. what? Chi? Deity. Umwari. And deity himself Zvino iye umwari. lives in man. Umwari hwakutogara muvanhu. The creator Musiki omene. that made heavens and earth Akasika denga nenyika. lives in you. Ari kutogara mauri. Why no wonder cripples, Hanzi ndosaka zvirema. when you realize Pamunocherechedza that can straight out the creators is here. kuti musiki apano. No wonder blind they can see opens up. Hanzi ndosaka uchiona mapofu akutogona kuona The creator nekuti musiki is here. anenge apano. The creator. Musiki. Can you say amen? Ati amen. Realize. Anenge acherechedza. Now do you realize? Zvinocherechedza here? Do you realize? Imi makucherechedzawo here? There is a difference between I know that you know. Ndinoziva kuti munoziva. These quotes are not new. Huh? Zvitaurwa izvi sandi You zvinyowani. have heard, you have read, you know Makazvinzwa them. mukazvivereka. Even before even I start reading, you know already where I will start and finish. Handisati ndatanga kuverenga mune makutoziva pandichagumira futi. But there is a difference between Asi panozoita musiyana knowing pakati pekuziva and realizing. nekunyatsozocherechedza kuzvibata. We want to realize. Isina kusvika panyatsozvibata. When you realize, Wazvibata you become conscious. unenge And when you wakunyatsobatikana. become conscious, Kana wakubatikana your life change. upenyu hwako Your unoshanduka. behavior change. Maitiro anobva You ashanduka. act differently. Maitiro anenge atoshanduka. Can you say amen? Ngati amen here. Can you say amen? Ngati amen here. If you don't realize, Ukasazvibata you don't know the value, hauzive kukosha What you have. zvaunenge unazvo. you'll neglect what you have. Unorasa zvaunenge But unazvo. when you know the real value, Asi ukaziva kukosha you kwazvo realize who you are, wonyatsobata kuti uri and ani who is in wewe, you. kuti ari mauri Your ndiani. life change. Upenyu hwako unoshanduka. You behave differently. Unozvibata You zvakasiyana. act differently. Unenge wakuita Can zvakasiyana. you say amen? Ngati amen here. Do you love him? Unomuda here? Do you appreciate him? Nemuyemura here? So we want to realize first. Saka toda kutanga tanyatsombozvibata. When Jacob said, Jakobho paakati certainly zviro kwazvo the Lord Jehovha is in this place. vari panzvimbo ino. He didn't say he came. Haana kuti vauya. He didn't say he was. Haana kuti vanga He vari. said is. Asi vatori. Present tense. Izvozvo vatoripo. Present tense. Aitaura zviripo. But he never realized. Asi haana kucherechedza. He only realized when akazotozvicherechedza. God comes through a vision Mwari azotouya kuburikidza to help nechiratidzo him kuti zvizomubatsira to waken up. kuti amuke. That's why God sent this message Ndosaka Mwari akatumira shoko rino iri to waken us up kuti ritimutse to what is really in kuti us. matiri muneiko. That's why the prophet said, Saka muprofita achiti this gift chipo ichi of discernment chekunzvera is not here to heal people. hachizi chekupodza vanhu.
It's here chiripo to make you conscious kuti iwe that uchizvibata He is here. kuti And pano then your faith kutenda kwako in iwe Him maari heals you. kunobva kwakupodza. Are you with me? Titeseri One man fell. hanzi mumwe akawo The prophet said, all the valves, hanzi mavalve all the channels hanzi in machanonzira human dzese being, in human heart, dzaiva mwoyo yemunhu in his soul, hanzi dzaiva munhu in his mukati brain, dzaiva mupfungwa umu become clogged up. dzakavharwa And nekuvharidzirwa. God could not operate through them. Mwari akatanga kutadza kushanda nenzira And iyi. man became unconscious Munhu ndobva atanga kutadza of kuziva why God put him on earth. kuti Mwari akambomuisirei panyika ino. The channel were clogged up. Nzira nemikana yose yange yavharwa. Man could not be conscious anymore. Munhu anga asikachakwanisi kuzvibata. He was dead Anga afa spiritually. pamweya. He could not feel the presence of God. Anga asikachagoni kunzwa upo Not hwaMwari. realize the presence of God. Asikachagoni kucherechedza upo hwaMwari. It's not that God is not there, Haisi nyaya yekuti Mwari but the hapo. channel that can contact God Asi chacho chinogona kubata Mwari are clogged up. chavharwa. It's like a pipe. Zvinoita When a sepaipi. pipe is clogged, Munoziva kana paipi the liquid yavharwa can't flow easily. mvura haichagone kufamba The zvakanaka liquid imomo. can be there, Mvura inogona kunge irimo but there is a block. asi pane chavhara God mukana. is always with you. Mwari anogara nguva yese anewe. Even when you don't realize, Chero pausingacherechedze paya He never leave you. He's haambokusikana. always with you. Anogara anewe. He said, Lord, I will be with you, Akati tarirai ndichava nemi. even in you, Nditori to mamuri the end of the world. kusvika mugumo wenyika. So God can't lie. Samwari He haanganyepi. is with you. Atori nemi. When you go to work, Paunoenda kubasa He's still with you. anenge anewe. When you're sleeping, Paunorara He's still with you. anenge anewe. While you are here, Uri pano He's still with you. anewe. But He wants you to realize. Asada kuti Can you say ucherechedze. amen? Amen. Can you say amen? Ngati amen here. Do you love Him? Nomuda here. Do you appreciate Him? Nomuyemura here. Then He said, you know, Ndobva achiti. we read that last time. Tikambopawerenga ipapo. If you realize that the very God that made the dirt and the earth, whatever is here, is living among. Hanzi ukazvicherechedza kuti Mwari akasika zvese ari kutogara mumunhu. Where is our faith at, friends? Ko kutenda kwedu kuripi nhai hama? I said, now the church Hanzi zvino kereke has moved up to the fellowship with God, communion. yasvika Like Adam had pakuyanana in the naMwari beginning, in the sezvo Garden of zvazviri Eden. kumavambo Taken mumuviri all wedu. sin away, free from the condemnation. Holy Hanzi Spirit, abvisa chivi cleansing us chose. from all sins. Atigeza Now, baba zvivi zvose. now Zvino you are free masununguka to exercise kuti the muchiita next step in God. nhano inotevera muna Mwari. Amen. Amen. You can't exercise Haungakwanisi kushandisa without first knowing the principles. usati wadzidziswa mirau yekutanga. You exercise according to the principles. Unoshandisa kana kuita zvinhu maringe nemirau iripo. You know, Unoziva when I was studying the word, pandainzvera shoko I came to a place where the prophet said, ndakazosvika pane imwe nzvimbo apo muprofita anoti many people claim to have faith, vanhu vazhinji vanozviti vane kutenda but asi 999 zvikanzi 99.9 yacho out of 1,000 hanzi kubva pa1000 don't know the first principle of faith. havazivi murau wekutanga unoshandiswa nekutenda. And he preaches the principle of healing, divine healing. Vakataura pamusoro pemurau unoshandiswa pakupodza vanorwara naMwari. When I saw the principle, Pandakaona murau wacho I went to check ndakanonzvera in the manje dictionary kuti mudura mazwi what is principle, ko murau chii what that means. zvinonyatsorevei. This is what I found according to the dictionary. Zvinotaurwa nedura manzwi A ndezvizvi. principle is a fundamental truth Zvikanzi murau ichokwadi chiri panheyo or proposition kana kuti that zvinotaura serves as the foundation
zvichirevera nekumirira nheyo, for a system of belief hanzi zvichishandira chinhu chinotendwa or behavior. kana kuti maitiro. Are you with me? Titesere. And they say also principle Vobva vataurawo kuti zvakare murawo is, chinhu. listen to this. This is very interesting. Izvi zvinonakidza izvi. A principle Zvikanzi murawo is also a set of rules hanzi mitemo yakawanda that is governing inosunga a behavior. maitiro anoita chimwe chinhu. And the principle is a set of rules. Mirawu ikuungana kwemitemo. When you apply those rules in that order, Ukashandisa mitemo yacho neurongwa hwatarwa, it brings you to a result. zvinokusvitsa pane chibereko. So what people does in the science, Vanhu zvavanoita kusainzi, they study the principles of things. vanonzvera mirawu inotonga zvinhu. They search for the rules Vanobata mitemo yacho that governing a certain thing. inosunga chimwe chinhu chofamba sei. And then if they want to produce the same result, Kana vachida kuti zviite chibereko chimwe chete, they will apply those rules. vanochishandisa mitemo iya. When they apply the rules, Vakushandisa mitemo yacho, they are sure that they'll get a result. vane chokwadi chekuti pachabuda zvibereko zviri And the kutarisirwa. prophet said, Profita oti, battle are fought for principles. zvikanzi hondo dzinorwirwa. Can you say mirawu. amen? Amen. Can you say amen? Ngati amen here. Battles are fought for principles. Hondo dzinorwirwa zvikonzero zvakasimba. Abraham went to fight Abrahamu akanorwa for a principle achiita chikonzero of chakasimba, bringing his backslid brother back to the word. achida kudzosa hama yake ngadzokera kumashure He didn't kushoko. go for money. Haana kuendera mari, He wanted to bring back his brother. aida kuti Then he munyu said, akadzoka. we are failing in the church Zvikanzi mukereke tiri kukundika because we don't work according to the principles of the Bible. nokuti hatiteedzeri mirawu yebhaibheri. Can you say amen? Ngati amen here. Can you say amen? Ngati amen here. Then he said, Jesus Christ, Zvikanzi Jesu Kristu he is the same ndiye mumwe chete yesterday, dzulo today, nhasi and forever. nekusingaperi. He is the same Ndiye mumwe chete in principle, aya tichitaura pamirawu. in power, Musimba is the same in everything mumwe chete pazvese except kunze the physical body. kwekungoti mutumbi wacho chaiwo. Jesus Christ today Jesu nhasi is the same mumwe chete yesterday, dzulo today, Nas. and forever. Nesikaperi. He is the same in everything, mumwe chete in pazvese, the principle, hanzi pamirawu yacho, in the power. pasimba racho. Jesus is the same Jesu mumwe chete, except pasiyana bedzi the body. mutumbi. Can you say amen? Mukati amen here. When I saw that Pandakazviona the prophet brought faith to principle, kuti muprofita akaudza I said, kutenda praise pamirawu, God. ndakati Mwari ngaakudzwe. This is something. Saka chinhu Because chinokosha. when the faith is reduced to principles, Kana kutenda kwatorwa kwaiswa mumirawu, it take it out of mythical something. kwabviswa pazvinhu zvekufungidzira. It means Zvakureva that kuti if Brother Chikosi hanzi kana Brother Chikosi have faith, kana vane kutenda, what I need to do zvandinoda kuita is to ask him, kuvabvunza, how do you do it? munozviita sei? Teach me the principles Dzidzisei mirawu you are yacho applying. yamuri kushandisa Can you imi. say amen? Ngati amen here. Once he said me how he's doing it, Vakandidzidzisa maitirwo acho, if I copy, ndikakopeya, I imitate ndodzokorodza I zvakaita, apply the ndoshandisa same rules, mirawu imwe I will chete, see the result. ndinoona zvibereko zvimwe Can chete. you say amen? Ngati amen here. Can you say amen? Ngati amen here. So the prophet is bringing Jesus Christ Muprofita ari kudza to Jesu Kristu principle. pamirawu. Jesus, Jesu the Son of God anakomana waMwari on earth, panyika
today nhasi is the same in principle. umwe chete It means pamurau that zvoreva kuti outside of the body of Jesus, pasina mutumbi wajesu if kristu we know, we tikaziva learn the tikadzidza principle of Christ, mirau yajesu we kristu apply them in our life, toishandisa we mupenyu hwedu will reproduce tinozobereka in Mutare muno mamutare today nhasi chaiye the same Christ kristu mumwe who chete came 2,000 years ago. akauya makore zvinhu zvirapfuura Can you say amen? ati amen here We don't need a physical body. hatichadi mutumbi unobatika We can have Christ tinogona wana kristu isu in dress. akapfeka We dress can have Christ. towana kristu Hallelujah. amen As a preacher, ari we muparidzi can have Christ. towana kristu As a sister, ari hanzvadzi we can have a Christ. towana kristu As a song leader, ari muimbisi we can have wedziyo a Christ. towana kristu As an ari interpreter, mududziri because it's the same principle. nokuti mirau ime Can you chete say amen? ngati amen here Can you say amen? ngati amen here Hallelujah. And God also zvino mwari zvakare created akasika according to the principles. maringe What nemirau we need chatoda is to learn from God. kudzidza kubva kuna Which mwari principles kuti mirau yacho did you apply yamakashandisa to create? timusike If we know those principles, kaziya mirau iyi can you say amen? ngati amen We here will apply the principles. tinotishandisa mirau We yacho will create as God created. tosika semasikiro akaita mwari Can you say amen? ngati amen here Can you say amen? amen here Can you say amen? ngati amen here Do you love him? nomuda here Do you appreciate him? nomuyemura here Do you appreciate him? nomuyemura here Now to create, zvino kusika you need principles. unoda mirau Do you want to create? dosika here Who want to create? tianani vada kusika timboona umu I want to show you ndoda kutaridzai how to create kuti unosika sei. and not fail. wotorega kukundika pakusika pacho You can create unogona kusika and not fail worega and kukundika see your creation. wotoona chawasika chacho Things zvinhu happen according to principles. zvinoitika maringe nemirau God, mwari when he wanted to create it, paaida kusika he said to himself, he must have principles. akazvitaurira kwaari akati ndoda That he kushandisa mirau must respect yandofanira kuremekedza inini for wacho him to create. kuti ndisike And once he set the principle, paakagadza mirau no one hapana can kana come and change it. anogona kuzouya achizvishandura Are you with me? titesere So the first principle saka murau wokutanga of creation wekusika is the principle of Christ. murau wajesu kristu The principle of Christ. murau wajesu kristu Can you say amen? ngati amen here That's why Jesus ndosaka jesu asked Peter akabvunza Peter or this disciple, kana kuti akabvunza vadzidzi who people are saying that I am. akati vanhu vari kumboti ini ndirani They say, some say you are Jeremiah, vamwe vari muri some say you are Elias. vamwe vari kuti muri But eriya you, vasiko who do you say I am? unomboti ndirani Say you are the Christ. zvikanzi ndimi kristu You are the Christ, ndimi kristu the Son mwanakomana of living God. wamwari anorarama Every one of us know already munhu wese akutoziva what that means. saka zvoreve izvi Because Son means nokuti mwanakomana zvoreva expression. kuti And the chinjaratidzwa living God mwari is anorarama the word of God ndiro shoko ramwari living in your heart, riri kurarama mumwoyo wako expressing itself. raakuzviratidza And when you express the word in your heart, ukaratidza your shoko life, mumwoyo mako muupenyu hwako you are the son of waamwanakomana a living God. wamwari anorarama Can you say amen? ngati amen here Can you say amen? ngati amen here So the first principle of God saka murau for wekutanga creating, wekuti it asi was to express wanga uri wekuratidza himself. kuzviratidza iye You are the Christ, iwe uri the kristu son of the living God. hanzi muri kristu mwanakomana wamwari anorarama So God gave himself a principle saka mwari akazvipa murau that I'm going to create, akati ini ndichasika ini but my creation, asi kusika kwangu first of all, chekutanga must be an expression kunofanira kuva of kuratidza who I am. zvandiri chaizvo And he checked hanzi how he's gonna do it. akuti ndoita sei
he found that he must do it through Christ. akaona kuti anogona kuzviita kuburikidza That's naKristu. why he put all things in Christ. Ndobva achiisa zvese muna Kristu. Let's read Colossians first before we go further. Tisati taenda mberi regai tiverenge vaKorosi. Colossians, Kuna vaKorose he said this, vakataura izvi 13. pandima 13. Who have delivered us from the power of darkness Hanzi ndiani akatidzikinura kubva pasimba rerima and have translated us into the kingdom of his dear Son, akatipinza mumambo hwemwanakomana wake, in whom we have redemption matine dzikinuro through his blood, kubudikidza neropa rake, even the forgiveness of sins. iro ko kuregerwa zvivi. Listen, who is the image of the invisible God, Anova mufananidzo waMwari watisingaone namaziso, the firstborn of every creature. dangwe rezvisikwa zvese. He is the firstborn. Ndiye dangwe. Revelation said, Zvakazarwa ikati the beginning of the creation. hanzi ndiye kutanga So the first kwekusika. principle of creation Murau wekutanga pakusika is the Son of God. ndimwanakomana Can you waMwari. say amen? Ngati amen here. Can you say amen? Ngati amen here. If you miss this, Ukazvipotsa izvi you'll never be able to create. hauzombogoni kusika iwe. You can't create outside of this first principle. Haukwanisi kusika usina neyo iyo yekutanga You iyi. must come back. Unofanira kudzoka apa. This is the foundation stone. Ndo ibwere panheyo chairo. This is a cornerstone Ndo ibwere pakona iyi. in the creation of God. Mukusika kwaMwari. Who is the invisible image? The image of the invisible God. Ndiye mfananidzo waMwari asikaonekwe namaziso. The firstborn Dangwe of every creature. rezvese zvakasikwa. For by him Nekuti kubudikidza naye all things by him were all things created. nekuti zvinhu zvese zvakasikwa kubudikidza By naye. him, Kubudikidza him naye. who? Iye ani? Who? Ani? Christ. Kristu. The same Christ that is in you. Kristu mwe chete ari mamuri. By him all things were created. Hanzi kubudikidza naye zvese Can you say zvakasikwa. amen? It means Zvoreva kuti whatever we will be creating chero chipi chatinoita is kusika already created. chakatosikwa kare. Whatever we will create Chero chatichazosika isu exists already. chitoriko kare. If you feel a desire, Ukanzwa iwewe shuwo, it's because inyaya the yekuti object of the chinhu desire chacho chinodiwa was neshuwo created, chakatosikwa kare. and that object Saka chinhu ichi is waiting chakangomirira for someone kuti mumwe munhu to make it manifest. aite kuti chioneswe. Can you say amen? Ngati amen here. Christ was already in heaven. Kristu anga atokudenga He kare. was waiting for a virgin Anga akamirira mhandara to be born on earth, kuti izvarwe and panyika. there were many virgins, Aiwa mhandara but dzakazvarwa all the virgins, asi vese they were not interested. vanga Only vasinei. one virgin Asi kwazoita mhandara imwe was chete elected yanga yakasanurwa predestinated to yakatemerwa make that prophecy ndo yaita kuti chiprofita be chiya fulfilled. chizadziswe. Brothers and sisters, Hama nzvadzi, don't follow everyone. musatevera munhu wese wese. Every one of you, Munhu wese pano God is purpose. Mwari ane God chinangwa called you nemi. for your purpose. Mwari ane chinangwa chako. Can you say amen? Ngati amen here. If you look in the scripture, Tatarwa magwaro. there is something there. Pane chiripo. Maybe everyone is not interested. Pamwe munhu wese habatsika Maybe you are nazvo. the only one, Pamwe iwe ndiwe wega. because you are the channel Nekuda kwokuti that uri must bring that word of God. urongwa unoudza To shoko iroro manifestation. raMwari kuti razadziswe. Can you say amen? Ngati amen here. Don't
complain when you got troubles. Look in the word of God. God wants you to fulfill, to bring to pass something He has created already. Can you say amen? Can you say amen? Don't tell me that this meeting is just haphazard. This is not a chance. This is not just a haphazard thing. This meeting was already going on in heaven. Can you say amen? Before we are here, we are already there. You are rejoicing because there you were rejoicing. We are just replaying. This is a replay. Can you say amen? This is a replay. Can you say amen? Can you say amen? Hallelujah. Hallelujah. By Him, all things were created. You are here to replay what you were playing there. That's why when Job was going through tough time, he was crying, he was complaining. Then God said, where were you? Where were you when I was what? Before. Where were you when I was creating? Because if you were there, you will replay what you were playing there. Job, tell me, where were you? And when Job saw where he was and what he was doing, he was rejoicing together with the Son of God. Can you say amen? Can you say amen? Though his body was weak, though the sickness was still in the body, but because of he caught the vision, he saw what he was playing. He said, no, I have to replay what I was playing. Can you say amen? There, I was not complaining. There, I was not crying. There, I was not weak. So let me replay. Can you replay? Can you replay? The prophet said, when I went to the other side, behind the curtain of time, I saw every one of you. You are not old. You are not old. You didn't have white hair. You didn't have bald hair. Bald head. Can you say amen? You are strong. You are beautiful. You are marvelous. You are wonderful. Can you say amen? I saw your theophany. I saw your representation. I saw you rejoicing in good health. Can you replay that? Please replay. Replay what the prophet saw about you. Can you say amen? I will replay. I will replay my theophany. What I am there, I will claim it here. I will claim it here. If you got TB, that house on the side, you don't have TB. You can't replay TB. Replay a good health. Don't replay TB. Don't replay head. Don't replay cancer. Don't replay diabetes. Replay your healing. Replay your strength. Can you say amen? Believe. Believe. Amen. The law of the spirit of liberty has delivered us
wakatoti from the wakatodzikinura spirit of bondage. kubva pamweyo kutapwa isu. Can you say amen? Ngati amen here. Can you say amen? Ngati amen here. The prophet said, Profita anoti Satan sent cancer anzi Satani ndiye akatumira cancer by the law nemurawo of sin wechivi and death. nerufu. We accept it. We recognize it and we accept it. tazvigamuchira And it manifests. ndobva zvachionekwawo. Why are we doing that? Tiri kudarirei? The devil sent. Satani ndiye akazvituma. You recognize it. Iwo ndobva wazvicherechedza. You Iwewe should tell the devil, ndiwo wakaudza I Satani. don't recognize this. Udza Satani kuti izvi handisi I kuzvicherechedza. don't recognize it. Handizvizive ini. I am here Ini ndiri pano to recognize kuti the law of liberty. murau werusununguko chete. I am free. Ndasununguka. Don't live in your body. Usagara mutumbi wako. Don't look at your body. Usatarira nyama iyi. You know why? Unoziva nei? Because body Nokuti mutumbi is a physical thing. chinhu chinoonekwa panyama. Physical means Hanzi kuti panyama a necessity. chinhu chinonzi chine You basa. can't change it. Hachishanduki hacho. Chinongofanirwa kuita basa You racho. are bound. Wakasungwa. That's why in the physics, Ndosaka tachitaura nezvephysics. whatever law you put in physics, Ukangoshandisa murau upi kuphysics, it will do exactly. unongoita izvozvo zvinotaurwa. So in the physics, Saka kana tiri kuita there is no zvephysics liberty. hamuna kusununguka. Your body Mutumbi wako uyu is under the law of bondage. wakagara uri pasi pemurau wokutapwa That's nekusungwa. why your gene Ndosaka zvizenga zvako physically affect your children. ndizvo zvinovhiringa vana vako kuzasuko. That's why every nation got a spirit. Ndosaka nyika dzega dzega dzine mweya Every yadzo. family got a spirit. Kana mhuri dzega dzega dzine mweya yawo. Because they live in the physics. Nekuti zvinogara zviri Natural. mutumbi munyama. In your spirit too. Chero Your mumweya mind. mupfungwa umu You are not free. hausi munhu That's why akasununguka. all the thoughts Ndosaka pfungwa dzese that go through you, dzinopfuura you nemauruni don't decide about them. hausarudzi kuti ndoda kufunga izvi. Sometimes you find yourself thinking on something you don't want to think about. Pamwe unongozviona kuti ufunga zvinhu zvausingatombodikana kufunga. And the prophet said, Profita obva ati someone can say, I can't stop from having those thoughts. zvikanzi mumwe anogona kuti handigone He said, kuzvimisa yes, kuti ndifunge you are right. Tikanzi ndizvozvo. Because a farmer can't say that I can't hinder the bird to fly over my Hanzi murimi haangati But handidi he can kana take shiri his- inopfuura pamusoro pemunda his wangu. gun Asi and scare them to death hanzi otora pfuti odzipfuura to stop them from roosting there. kuti hanzi anotora pfuti opfuura kuti It is to dzisaite show you dendere. that in your mind, Hanzi kutaridza kuti mupfungwa sometimes you mako get things you don't want. munouyawo zvinhu zvausingadi. Because the spirit and the body, the mind, Nekuti are mweya under netumbi the law of bondage. zviri pasi pemurau wekutapwa uyu. But Asi manje your soul, munhu wemukati it's the only thing that got a door called free will. ndomega mune suo rinonzi kuita zvaunoda. You are a free man. Uri munhu akasununguka imomo. In your body, Mutumbi you can't choose haugone to kunyatsosarudza feel well, kuti ndida kunzwa or zvakanaka not. kana kuti asina Because it's a kunzwa body. nokuti mutumbi. but your soul, Asi munhu wemukati manje you can choose unogona kusarudza wega whichever state chero nhano you want. yaunozvidira. If your body feels sick, Kana mutumbi wako uri your kurwara soul can decide munhu wemukati agona to feel well. ndada kunzwa zvakanaka. The law of the spirit of liberty Murau wemweya uyu werusununguko has set me free. wandisunungura. I am free. Ndasununguka ini. Say you are free. Taura ndasununguka. Say you are free. Ndasununguka. Say you are free. Ndasununguka. I'm free from poverty. Ndasununguka kubva paurombo. I'm free from disease. Ndasununguka paurwere. I'm free from weaknesses. Ndasununguka pautera. Can you say amen? Kati amen here. Can you say amen? Kati amen here. Which means
zoreva kuti if I don't have money, kana sina mari inini but my soul asi munhu wemukati manje can have money, anogona kuva can be nemari in a state upoudza of mamiriro someone weumwe who have munhu money. ane mari My soul. munhu Can you wemukati say amen? ungati amen Can you here say amen? ungati amen here In the body, mumutumbi for you to be happy, kuti ufare you have to have money. unofanira kuva nemari But with your soul, asi munhu wemukati you manje can experience unogona kuva the nemamdzwiro state enhani of a billionaire yemunhu billionaire in your pocket. momwe There is nothing, musina but chiro you can feel it. asi uchidza ndiri mbozha You can create wotosika your own state. nhano yako yaunda uchigarira You are free. You are free. wasununguka You are free. wasununguka You are free. wasununguka iwe You are free. wasununguka If you don't have children, kana usina vana if you manje don't have children, usina vana who can create unogona kusika a manje state nhano of a woman yemudzimai who have 10 children, ane vana gumi chayo who have 10 children, ane vana gumi enjoying the truth wonakiwa in your state. uri munhano yakoyo Why? The spirit, unoti the mweya law murawo of the spirit wemweya of liberty werusununguko has set me free wandisunungura in Christ Jesus. Can you say amen? ngati amen here Can you say amen? ngati amen here Can you say amen? ungati amen here That's why ndosaka don't entertain any usatendera state nhano ipi you don't desire. yausingade wewe Entertain hanzi tendedza bedzi only the state nhano yega of a desire yeshuwo you have. yaunoda kuzova When we see everything going in Zimbabwe, tikaona zvese zviri kuitika muzimbabwe that's up to them. ndezvavo izvo Don't let the situation of Zimbabwe usatendedza mamiriro ari to muzimbabwe manje affect you kuti akuvhiringe You nekukanganisa are free iwe wakasununguka from pazvinhu Zimbabwe. muzimbabwe momo You are free. wakasununguka Don't feel like usanzwa everyone is feeling. semanzwira ata munhu wese Everyone can munhu complain, wese agona kunun'una but you are not asi complaining. wakunun'una Because in your soul, nokuti munhu wemukati uyu you can choose. unogona kusarudza It's manje up to you. zvakwauri It's up to you. zvakwauri Because the origin of you, nekuti iwewe chaichaye I am. ini ndiri zvandiri I am, ndiri is free. akasununguka Say I'm iye free. iye I akasununguka am is free. hanzi ini anozviti I ini am ndakasununguka is free. iye mwari ari I am akasununguka is free. akasununguka And I am hanzi iye mwari uyu can choose any state anosadza nhano it chero wants. yaanoda I am sick. ini ndiri It's kurwara up to you. zvinosarudzwa newe I am strong. inini up to you. ndine simba Whatever sarudzo you attach, hanzi chero chaunenge To who you wabatanidzira are, kuti izvi that's what ndezvangu you experience. ndo zvaunozonzwa But you nekuva must know that you are free. asi weda kuti uzive kuti wakasununguka That's what the Bible says. ndosa bhaibheri richiti Let the poor say. iye mulombo ngati Let the poor iye say. mulombo ngati Let the poor say. mulombo ngati Let the poor mulombo say. ngati ndine pfuma Let the poor say. I'm rich Let the sick say. anorwara ngati Let the weak say. ane utera ngati Let. Yes, sir. Yes, sir. hongu changamire You are free. masununguka Say, I'm free. ita ndasununguka ini I am free. ndakasununguka I can choose ndogona kusarudza whatever I want. chero zvandada This is what izvi ndo Jesus, the Bible said. ndo bhaibheri zvinonzi As he thinketh hanzi semafungiro in aanoita his heart, mumwoyo make so is. ndo So is he. zvaari So is he. ndo zvaari As he thinketh. sezvaanofunga Do you know how your heart thinks? munoziva here mafungiro anoita mwoyo wako Your heart thinks with feelings. mwoyo wako unofunga When you nemanzwiro say, I feel sad, paunoti ndiri kunzwa that's kusuwa the heart speaking. kutaura kwemwoyo manje When you say, I feel happy, paunoti ndiri kunzwa kufara that's the heart speaking. mwoyo uri kutaura When you say, I feel good, paunoti ndiri kunzwa zvakanaka you feel good with your heart. uri kunzwa zvakanaka nemwoyo Can you say amen? ungati amen here This is what is called spiritual
feelings. ndo anonzi manzwiro You feel epamweya the spirit in your heart. unonzwa mweya uri mwoyo mako You feel the presence of God. unonzwa upo hwamwari. Can you say amen? Ngati ameneni. That's why everything that reaches your soul, Ndosaka zvese or your zvinoda heart, kumoyo kana it has to be manifest. kunofanirwa kuti Because when zvizooneswa it reaches the heart, nekuti zvapinda mumwoyo it got mixed with your feelings. zvinochisanganiswa nemanzwiro And the ako. feelings Manzwiro manje becomes emotions. anochiva And maitiro your achoita emotions zvinhu. is magnetized. anobva achidena Start calling anodena outside circumstances kutsvaka zvimwe zvinhu to zviri kunze fulfill kuti the azadzise state of your heart. zviri mumwoyo mako Can iwewe. you say amen? Ngati ameneni. If you feel sad, Ukanzwa kusuwa if you iwewe. feel sad, Ukanzwa kusuwa. those feelings will create an emotion mamiriro ekusuwa of sadness, anounza and it will create a magnet. poita imwe magneti Are manje. you with me? Muneni here. A power of attraction. Simba It will rinodhonza. attract around you Rinodhonza the zvakakomberedza. circumstances Mamiriro to fulfill anozadzisa the state of your heart. nhano iri mwoyo wako. Can you say amen? Ngati ameneni. Can you say Ngati amen? ameneni. Can you say amen? Ngati ameneni. So whatever you feel in your Saka heart, chero zvaunonzwa mumwoyo mako it will manifest zvinozvionesa in your words. mushoko. Do you want to see sadness in your life? Uda kuona kusuwa iri muupenyu hwako. Do you want to see disease in your life? kuona zvirwere iri muupenyu hwako iwe. So don't entertain Saka usazvitendera. any feelings Usatendera manzwiro in your heart mumwoyo makomo that can attract. anokonzera kuti Don't affect your life zvinozovhirika with upenyu the hwako. state of your heart. Usavhirika upenyu hwako Change nezviri your mwoyo. heart. Shandura mwoyo wako. Affect your life Ita kuti upenyu hwako positively. uzirwe zvakanaka. Can you say amen? Ngati ameni here. Can you say amen? Ngati ameni here. That's why the Bible says, Sa Bhaibheri chiti keep your heart chengetedza mwoyo with wako all nezvese diligence, hanzi nekungwarira Because kwese nekuti out of it kubva mamuri Come. mwoyo munobva the issues zviupenyu lies. If you are renting kana wo uri kuroja a house, imba that's the state of your heart. inhano yemwoyo wako Because in your heart, nokuti mwoyo mako iweweka you feel like a renter. unonzwa ndiriroja ndiriroja Change the chaizvo. feeling. shandurira manzwiro ekuvaroja Turn the feeling of a owner. oti inini I own a house. inini ndine I own a property. ndine zvangu Can you say amen? ita ameni Can you say amen? ngati ameni here Can you say amen? ngati ameni here Whatever happen around you, chero zvakakukomberedza don't let it affect your heart. usazviteredza zvivhiringe Keep mwoyo it away. zvisiye zviriko If you don't like kana it, usingazvide keep it away. zvisiye ikoko Hallelujah. If people criticize you, kana vanhu vakakushoropodza don't let their critics, usatendedza their vashoropodza criticism vanoshoropodza affect you negatively. vakuvhiringidze Because when you become sad, nekuti paunozosuwa that manje state yanhano will yai create sadness. inosika kuti And you will have a ukasuwa lot of circumstances. poita zvakawanda Can you manje say amen? ungati ameni here If your colleague was speaking against you, hanzi your colleague, shamwari against you. yako shamwari you become angry, wotsamwa that state nhano iyi will attract more inodana zvimwe circumstances to make you zvemamiriro more angry. anowedzera So it kukutsamwisa was your colleague. hanzi kana shamwari You go yako home, now your wife speaks something hanzi that make you more angry. hanzi mudzimai wako Then you get more vawedzera ta angry. zvinokurwadzisa kumba It bring again. zvowedzera The children kutsamwisa come, vana they vanobva make you more angry. vowedzera Then the kutsamwisa neighbors. zvichideva Then this, vakidzani because chero that's the state of your heart. nokuti yanhano yemwoyo The law of the spirit of liberty ndo murau wemweya uri tells to suruko you hanzi zoya that kwauri you can refuse that state. hanzi asi unogona kuramba nhano They iyi critics you. You wokushoropodza say, praise God. mwari I ngaku am blessed. ndakaropafadzwa I am blessed. ndakaropafadzwa Every day of my zuva rese life. muupenyu I am blessed. ndaropafadzwa I am blessed. ndaropafadzwa From the time I get out of the bed patinobuda till I lay my head to rest, ndavata I am blessed. kuropafadzwa chete Let the poor say, murombogati let the poor say, murombogati let the weak say, ane utela ngati let the poor say, murombogati let the poor say, murombogati let the sick say, ari kurwara ngati let those who are renting the houses say, maroja ngati hallelujah, hallelujah.
Do you believe that? Notenda. Do you believe that? Notenda. Let me tell you too. Yekaenda kuzezvi. You are free in Makasunungurwa. Christ Jesus. Muna Kristu Jesu. Choose Sarudza what you want. zvaunoda. Choose Sarudza what you want. zvaunoda. The prophet said Profita anoti that when a woman kana mudzimai got married and aroorwa she's worried that she won't have a child, hazoiti that mwana. worry Hanzi kunetseka affect the heart. kunovhiringa and moyo. that state Nhano iyoyo manje push away inodzinga a chance to have a child. inodzinga And she kuti mwana becomes sterile. asaberekwe obva atova munhu asikabereki. But 9 times out of 10, Asi hanzi kazhinji has been kanopfupa kubva proven gumi zvakaratidzwa that if this woman kuti mudzimai uyu who doesn't have a baby asina mwana uyu can go akaenda and manje adopt onotora mumwe a mwana child baby ogara who is naye not a baby, asiri zvake and mwana she wake starts giving him love, asi ongotanga kuda mwana Amen. iyeye cherish the baby, achingoyemura mwana uyu. that adoption Hanzi iko kuva newatora will take that worries away kunobvisa kuya and replace it kushushikana by satisfaction. ogutsikana. And that state of satisfaction nharo yekuti agutsikana will make her, inochiita kuti before she knows it, asati amboziva kuti she chichaitika is already conceived. abata mimba. Now, Zvino let me leave you with this. regai ndikusiyire apa. If you don't have money, Kana usina mari manje don't worry. usanetseka. Adopt Iwe tsvaga a iwe state tora nhano of a billionaire. yekuva mbozha shoroma shangwiti. This is adopted. This is the adopting business. Ndokutora bhizimusi This is adopting business. kuita kuti bhizinisi riite serako. Can you say amen? Ngati amen here. Can you say amen? Ngati amen here. Can you say amen? Ngati amen here. You are sick. Uri kurwara. Adopt Iwe tora nhano iyoyo of a healthy man. yemunhu asikarwari. Say I am. Go and look for someone who's healthy. Tsvaga munhu ane utano chaiyo chaiyo. Look how he behaves, Tarira kuti anozvibata How he sei, walk. anofamba sei, how he speak. anotaura sei. Start imitating. Chimuteedzera. Create that. Zvisike manje iwe. Before you know it, Usati waziva chicha. you'll be healed. Ude kwapora iwe. Can you say amen? Ungati amen here. You say amen. Ungati amen here. That's what the prophet taught. Ndo zvakadziswa neprofita The blind man Ryan. kuna John Ryan. He asked him to adopt Zvakanzi iwe tora The nhano state. yemunhu of the vision the anoona. prophet ever been. Profita I tane zvake. saw you seeing. Hanzi unozoona. I saw you with your 2 eyes. Hanzi ndakakuona nemeso Go ako and maviri. adopt that. Hanzi ndinotaura Praise izvi. the Lord. Hanzi I can see. ndotenda Mwari Praise the ndakuona. Lord. Ndotenda Mwari I see. ndakuona iwe. Praise the Ndotenda Lord. Mwari. He was adopting. Anga ari kutora He was nhano. adopted. Aitora nhano. And today, Nhasi we uno want to adopt. toda kutorawo nhano. I am Christ Ini in human flesh. ndiri Kristu I am munyama. the word Ndiri shoko ini made flesh. raitwa nyama. I am the message. Ndini shoko yenguva raitwa nyama. Can you say amen? Ngati amen here. I am rich Ndiri mupfumi in Christ. muna Kristu. Can you say amen? Ngati amen here. Can you say amen? Ngati amen here. And you are free. Wasununguka. You are free Wasununguka. to adopt. Kuti utore Any nhano state. chero yaunoda. It's up to you. Zviri kwauri Let unoda it be izvi. according to your faith. Ngazvive God bless maringe you. nekutenda kwako. Mwari akuropafadzei. Hallelujah. Can we say amen? Ngati mungati Can we amen. say amen Kumwe ngati amen. to what has been preached? Kune zvaparidzwa izvi. Let's say amen. Ngatiti amen. So be it. Ngazvive saizvozvo. So be it. Ngazvive saizvozvo. So be to me. Ngazvive So be kwamutiri. to you. Ngazvive kwauri. Hallelujah. The spirit of liberty. Mweya werisununguko. You are free, my brother. Wasunungurwa You hama. are free, my sister. Wasununguka hanzvadzi. Let the poor say, Murombo kati. I am rich. Ini ndine Let pfuma. the sick say, Anorwara kati. I'm well. Ini ndapora. Let's all say Isu amen. ngatiti amen. Say amen. Ungati amen here. Can we say amen? Ngati amen here. So be it to me. Ngazvive So kwadiri. be it to you. Ngazvive kwauri. Can we say amen? Ungati amen here. Can we say amen? Ungati amen To here. the sermon, can we say Ungati amen? amen here kushoko. Hallelujah. Amen. Amen. I am free. Ndasununguka. You are free. Wasununguka. I am well. Ndapora. You are well. Iwe uri I'm utano. rich. Ini ndiri You are pfumi. rich. Iwe uri pfumi. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. I'm a possessor of all things. ndiri muridzi wazvose. You are a possessor of all ndiri things. muridzi wazvose. Hallelujah. Can we say amen? ungati ameni Can here? we say amen? ungati ameni here? I say amen. ungati ameni. To the sermon this afternoon. kumhari dzeparidzwa Can you masatano. say amen? ungati ameni here? Can you say amen? ungati ameni here? Can you say ungati amen? ameni here iwe? Can you say amen? Iwe ungati ameni Can here? you say amen? ungati ameni here uko? Hallelujah. Amen. I'm free. Yasununguruwa. I'm free. Yasununguka. I'm free. Yasununguruwa. You are free. Iwe wasununguruwa. You are free. Yasununguruwa. You are free. Yasununguruwa. You are a possessor uri muridzi of all things. wezvese. The creator musiki dwells in you. anogara mauri. You can create. unogona kusika. Hallelujah. He has been manifest. aratidzwa. So you can create. saka unogona kusika. Hallelujah. He is the creator of all things. ndiye musiki The wazvose. beginning of the creation of God. moyo wekutanga kuita kwamwari. God. ngatende That mwari we are free. kuti tasunungurwa. Let's thank God. titende mwari Hallelujah. That we are what we say we are. kuti tiri zvatinoti tiri. The prophet says, profita akati no matter what happens, chisero never chichaitika be negative. usambotaura Never be zvopesana. negative. sataura zvakaipa. No matter what you come across, chero wasangana what nei. you go through, chero zvakunetsa. remain positive. ramba cha zvakanaka. Remain Taura positive. zvakanaka. Hallelujah. Can we say amen? ngati ameni here? Can we say ngati amen? ameni here? Blessed be the name of the zita Lord. rashe ngarikudzwe. Let's praise the Lord. ngari Each one in your own ngaarumbidzwe. way. umwe naumwe nenzira As we yako. say amen to the word. tichiti ameni As we kushoko. say so be to me. tichiti ngashe According to kwandiri. thy word, O maringe Lord. neshoko Hallelujah. renyishe. Let's pray. namate. Oh, blessed and loving Lord Jesus, thou the creator of all heavens and all earth, the creator of all things, we want to thank you, Lord, that you have found your abode, even in your sons and your daughters. Oh, great God Almighty, we can speak what we will, Lord Jehovah. No wonder your prophet came and said, believing from the heart, oh, great one of Israel.